Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa, but ndine muviri muhombe zvekuti kana makanditarisa munokwanisa kutofungidzira kuti maybe ndiri kuma 30 chakadaro. Kwamanashi pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kushanda pane rimwe prazi. Ndakati ndichishanda paprazi ipapo zvinhu zvainge zvakaoma, hama dzangu, handidi kukana kukunyeperai. Ndakabva ndachizotangawo kuenda kuchechi, but ndichiri kuZim ndainge nditoriwo chidhakwa ndichinwa doro nekusvuta mbanje ndichitoitawo zvekutorekodha maZim dhanzo iwawawo. But ndakati ndava kuno, mukadzi uyo wandainge ndava kudanana naye akabva achizondimanikidzira kuti ndinge ndichizoenda kuchechi. Akabva ati kana ukasaenda kuchechi hapana patingamudanana, handidi kuti ndinge ndichizodanana nechidhakwa ini. Ndokubva ndazobvuma paya. Mukomanashi ndakati ndava kuenda kumasowe, then ndakabva ndazoudzwa kuti pandiri painge paine chipo icho chainge chiripo. Mukomanashi ndikabva ndanzi chipo ichi chainge chingoda kungosimbisiwa chete. Unongoziva masystems acho ekumasowe kuti unenge uchingonzi pane munhu akavhara chipo chako, pane munhu akavhara chipo chako. So ndakangoramba ndichingoenda kumasowe kuya kudzamara ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobatsirwa. Ndakabatsirwa mukoma ndokubva ndachitotanga kutoprofita paya. Ndaita kunzwa like maungira so kana ndakatarisana nemunhu. Mushure mekunge ndanzwa maungira aya ndipo pandaibva ndachizotanga kutoudzwa kuti munhu uyu zvaunomuona zvakadai so. Saka kuti ange achiwana zambuko rake anofanira kuti ange achidai. Zvadaro mukomanashi ndipo apo pandakabva ndatanga kutobatsira vanhu, ndichibatsira vanhu vainge vava kutouya kwandiri mukomanashi. But zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndachizotanga kurara neumwe mukadzi uyu akandiudza kuti marriage yake yainge yava kutoda kutoparara, naiyewo ainge akasangana nemurume wake muno mumujoni kumapurazi kwakareko kwandainge ndichishanda. Akauya kwandiri achida kuti ndinge ndichimubatsira so that ange achikwanisa kuzoitawo mbereko, but zvakaramba mukomanashi. Ndakatovanwisa minamato yakasiyana siyana. Ndipo apo mukuzofamba pane kumwe kwatakazoenda kwainge kuine gungano. Takati taenda kuya mukoma, ndipo pandakabva ndachizosangana nemufesi uyo wandinoshandidzana naye. Mukomanashi takangoklika ndokubva tatanga kutaura paya. So mukuzonotaura mufesi uya akabva azondiudza kuti ainge aine maconnections nemamwe maporofita awo ainge ari kuPretoria, uye zvekare vainge vachitawo zvekuuchika izvozvo. Ndakabva ndapiwa mafone numbers ndokubva tazoti patakawana mukana ndokubva tazoenda kuPretoria. Asi takaendako kuPretoria kuya mukoma ndipo pandakabva ndazoendeswa kune vamwe sekuru. N'anga dzekumalawika kuseka tingaseka zvedu, but Malawi ine zvinhu zvayo. Vanhu vaya vanoziva chinonzi mishonga, uye zvekare zvavanonyatsokugona ndezvekupa. Kunyange ukanzi uri pasta, muporofita kana n'anga, vanokwanisa kutokupa simba chairo rekuti unotokwanisa kutotanga chechi yako. Takati taenda kuya ndokubva tazotanga kutaura nasekuru vacho vaya. Vakaseka zvavo, vakanditarisa vakabva vati akomana ava havana kana simba ava. Ndokubva vatanga kuseka. Takavabvunza kuti wai vainge vachiti tainge tisina kana simba. Isu kumaarea kwatainge tichigara vanhu vainge vachitogara vakazara pamba vachiti vainge vachida kubatsirwa nesu because vaifungidzira kuti tainge titori nemapowers ekuprofita. Vakangoseka zvavo vakabva vati zvino zvandichaita ndezvekudai, ndikuda kuti ndinge ndichikupai simba uye ndikuda kukurakidzai simba. Mukoma sekuru ava vachitaura nesu vainge vaine chimwe chibhasiketi icho chavainge vakabata. Mukati mechibhasiketi imomo mukoma mainge muine imwe nyoka iyoyo mukoma. I don't know kuti inyoka yakaita sei. Munoziva kuti nyoka iyi mukoma yainge yakaita sei? Yainge iine misoro miviri, but yakazoti
yakaburitswa kudai ndakavhunduka, because kunyange kumuswe kwayo uku ndakaona zvekare kuti kwainge kuine umwe musoro wainge uriko. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondityisa, zvakandinetsa. Nyoka iyi yakabva yatanga kufamba mushure mekunge yaiswa pasi nasekuru vaya. Saka nemurume uyo wandinowirirana naye tainge takapfugama kudai, ndokubva yatanga kunanaira ichiuya kwatainge tiri. Ndakatomboda kuti ndige ndichisimuka so that ndige ndichitiza, zvikabva zvanzi taisafanira kuti tinge tichitiza. Mukomanashe takangoramba takangoitarisa nyoka iya, ndokubva yazotanga kusimudza misoro yayo kudai, ikabva yazotanga kunanzva. Yakatanga kunanzva ini, yakandinanzva maoko angu. Sekuru vaya vainge vachiti ita so, yakandinanzva kunze kwemaoko, ikandinanzva mukati memaoko, uye zvekare ndokubva yazonanaira, ikabva yaenda kumashure kwangu uku, ikabva yatanga kundinanzva kutsoka. Ndokubva mukomanashe zvimwe zvinhu so zvatinoita kana uchida masimba hazvitombotauriki kana pachaunga. Just imagine mukoma zvandakazonzi ndinge ndichiita. Sekuru vaya vakabva vanditi, muzukuru, koponora bhande rako. Mushure mekunge ndakoponora bhande rangu, vakabva vanditi ndinge ndichidzikisa trousers uye zvekare nezvipfeko zvangu zvemukati. Vakabva vanditi ndinge ndichiita sekunge ndinokotamira kudai. Nyoka iya yainge yakangosimudza misoro yayo. Vakabva vanditi ndinge ndichibata magadziko angu ndomavhura. Nyoka iya inge ichikwanisa kuzondinanzva pakati apa paunoita napo tsvina. Mukoma yakauya nyoka iya, yakati yapedza neni ndokubva yazotanga kufamba ichienda apo painge pakapfugama friend yangu, ikabva yaita sezvayainge yandiita. Takati tapedza kudaro mukomanashe, umwe noumwe akabva achizopiwa tsvimbo yake. Iniwo ndine tsvimbo yangu. Tsvimbo iyi yandakapiwa iyo inoshanduka kuita nyoka. Saka pagore mukoma nditori ne2 weeks dzekuti handitendedzwe kuti ndinge ndichishanda, ende ndinoti kana nguva yacho yakwana ndinotoronga rwendo, because ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunorara mubako. Saka zvatakazoita nefriend yangu, because kumwe kwacho kwatinonzi tinofanira kuti tinge tichienda kunenge kuri kunzvimbo kwekuti hakutombosviki vanhu zvekudaro, kunenge kuchityisa, munotosangana nemhuka dzesango. Saka nefriend yangu takataurirana kuti kana kuri kunzi ndini ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunosiya tsvimbo yangu mubako, naiyewo anenge aineni, titori nezvimatende zvedu zvekuti tinotoita sekunge vanhu vari kuenda kucamping. Nguva zhinji mukomanashe tinongorara mubako imomo, because tsvimbo dzedu idzi ndo dzinotichengetedza kubva kuzvipuka nezvikara zvesango. Mukoma ndo zvatinoita inini nefriend yangu. Ndangoti ndinge ndichiuya pano ndinge ndichireurura nyaya yangu yakarebesa mukomanashe, but to cut the long story short, pari zvino kubva zvandakatanga kuita izvi zvekubatsira vanhu ndichishandisa urombwa, so far I have lost 2 of my sisters. Ava ndini ndakachekeresa, handidi kana kumbokunyeperai mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chokwadi ndichocho mukoma, kuona ndinoona, but ndinoshandisa chikwambo icho chandakapiwa nevamwe sekuru vekuMalawi vanenge vachida kubatsirwa neni. Hongu ngavauye zvavo, but they need to know kuti sezvo ndiri munhu wekuti iniwo mukubatsira kwangu kwandinoita, it's not like handinawo zvimwe zvandinofanira kuti ndinge ndichizoita as in kufadza chikwambo changu. Saka zvinotoda mari, uye zvekare panotodeuka ropa zvekare, sezvandakuudzai kuti ndakatorasikirwa nehama dzangu dzinokwana idzo kuita 2. Saka hazviitika kuti ndinge ndichingoti vanhu ngavauye mahara. Avo vachazouya kwandiri ngavauye, asi ngavazouya vachiziva havo kuti kwandiri unofanira kutoti unge uchitobhadhara. Kwangu kunobhadharwa, hatiiti zvemahara, hatiiti zvekutamba. Uye zvekare kune avo vanenge vachida kuzotaura zvavanoda kutaura pamusoro peconfession yangu, chandinongoda kungokuudzai ndechekuti inini handisi murombo ini ndinenge ndichitonzwira tsitsi imimi zvitamburi, vanhu vanotambudzika. If you think kuti I am lying, tinokwanisa kuisa zvishandwa apa ndokurakidzai zvishandwa zvangu
uyo anenge akomenta achinditi hey what naiyo anofanira kuti ange achizoisa zvishandwa zvake apa, tobva taverengerana ka kuti ane zvishandwa zvakawanda ndeupi. Iniwo ndakaita zvandakaita, ko iwewe unenge uchida kuzondijaja, ko let us see kuti une masecrets api awo awakaviga mumwoyo mako. Isu vamwe tine masimba ekuti tinokwanisa kana kutokufumura chaiko, but mukoma nhasi handisi kuda hangu kutaura zvakawanda, ndanguya kuti ndinge ndichingoreurura. Ndareurura mukoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vanoda kuuya ngavauye avo, asi ngavazive kuti kwangu akuitwi zvemahara, uye zvekare kune mitemo iriko, which means ukatadza kutevedzera mitemo iyaya sekutaura kwavo kwavanoita, hanzi zvinokwanisa kuzokuomera pakaipa kane. Strange things indeed they do happen in this world. Ini mukoma madzibaba, I don't think kuti zvinhu zvamuri kuita zvakanaka, kuti apa munoita zvechechi, apa munenge muchitoganga muchitoti ndakaromba chichi dai mangogara mazviudza kuti imimi matova tongoti ng'anga inorombesa, chiregedzai kuhwanda nechitendero muchiti muri madzibaba. Kwete, sandizvo, imimi hamusi madzibaba, but munotoita zvekutorombesa, munorombesa kabisira. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Ndakabva mukurambana naamai guru, mudzimai wemukoma wangu. Saka naamai guru takatanga kudanana I think kubva maybe ndichitori kuma grade 7. Mai guru vakatanga kupinda muspare bedroom mandainge ndichirara. Kubva ndichiri mudiki vaitaimira paya kana mukoma kana vachinzi vanenge vachishanda night shift, ivo vaibva vauya vobva vati vari kutya kurara vari vega. So by the time patakazotorealize kuti ndo zvavainge vachindiita, mukoma eni zvainge zvava kutondinakidza. Saka kubva ipapo kuzosvika pandiri now mukoma, this is the first time kutoitawo musikana. Pese apa mukoma ndainge ndichitongozviudza kuti naamai guru bolato, but ndakazongogara pasi ndikarizina ndikaona kuti no man, zvinhu izvi zvatiri kuita izvi zvakadhakwa uye zvekare hazvitomborina kana musoro. I then decided to break up with her. Chinzwai manje, mushure mekunge ndavaudza kuti gules, izvi zvatiri kuita izvi ndinoona sekunge zvisina kana pundutso, hakuna kana kwazvinokwanisa kutisvitsa. Then vakabva vatanga kupopota. Mushure mekunge vapopota kudaro, gules vakabva vati uchandiona, ndikati iri bo. Then ndokubva vachizoenda kumusha kwavo. Mushure mekunge vaenda kumondoro, pavakadzoka kuHarare mukoma, ndipo apo pavakangondiridzira tsamwa. Then ndikazoti ndakarara, ndokubva ndatotanga kutotamba nesikarudzi yangu mukoma nashi, ndikatoona kutoti yainge ichitoramba kutomira. Ndakabva ndati ko chii chiri kumboitika. Ivo it was as if vaitondiona, because vakabva vatotexta message vakatoisa zveemoji zvemunhu ainge achiseka. Ndikabva ndati ko muri kuisekei? Vakabva vati wazvionaka, handiti wandiramba, manje toda kuona kuti kachamira here. So ndiyo nyaya iripo mukoma nashi. Ndakatongoona kuti iyo kana ndiina gules ndo painotongoshanda. Ndakatombozama mukoma kukecha hure, how desperate I was. Ndakati ndakecha hure riya yakaramba mukoma nashi. Ndakangoti ndichibva kumba kwehure riya apa ndakabva ndatorerwa mari futi on top of that nehure riya tikatombonetsana. Asi ndakazosiyana nazvo because rainge rava kuda kunditora mavideos. Ndikati ndipo paya pekuti unozobuda pasocial media. Ndakati ndava kubva kuya vakandifonera vakabva vaseka, vakabva vanditi ko zvauchapiwa AIDS nawo mahure awa apa futi kachiramba kumira, hauzizive here kuti inotongomira pandiri ende iwewe neni uzonosvika tichizonopinda muguva. So ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndiri kufunga kuti zviri nani hangu kuti ndige ndichiudza mukoma kuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu nagules, kana kuri kunzi ndikaudza mukoma like chii chingazoitika pakati
pangu namukoma wangu. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Please help me, because hey, zvakaoma mukoma, knowing kuti sikarudzi yako haichatoshandi, ende vakatondiudza live and direct kuti ndakakusunga iwewe, handiti wakada kundishainira after warara neni kwemakore mangani, manje ndakakusunga. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedza vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai zviriko here? Ndine imwe n'anga iyo yandakataura nayo, saka n'anga iyi mukoma mushure mekunge ndataura nayo yakabva yanditi iyo inokwanisa kundiitisa mari iyo yavanoti money casting, but semaziviro angu uye zvekare nekuverengawo kwandakaita paFacebook zvainge zvichinzi money casting hapatombodiwi ropa or anything, but now nyaya iri kuitika mukoma ndeyekuti n'anga iyi yakanditi it's either tochekeresa mudzimai wako, mwana, kana kuti hanzvadzi yako. Saka sarudza. Ini hangu ndanga ndafunga kuti zviri nani kuti ndike ndichichekeresa hanzvadzi yangu, but ndinoti kana ndikatarisa vana vake mwoyo wangu unobva watanga kurwadza. Saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe, ndisati ndaita zvandikuda kuita izvi, kune avo vakaitawo yacho yavanoti money casting, nhai makazodeura ropa here kana kuti apa ndava kutongopiwa chikwambo? Because manzwiro andakaita hanzi zvemoney casting unotongowana mari yako pasina kana mamwe mazisacrifice. Saka ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Kune avo that are going to judge me, you can judge me. Ndainge nditombori chairman kumayouth kuti unoitwa mudikoni mukomanashi, but ndakatoona kutoti zvekunamata gepu racho harisi kuda kunyatsokundibuditsira mamwe magepu anenge ari nani, ndokusaka ndakazosarudza kuita izvi zvandakaita. Please post my story mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi kune avo vakamboita money casting, uyaiwo mundibatsire. Money casting iyo unoshandisa here ropa, unodeura ropa here or not? Let us try to speak with him in the comment section.